Magani. Anzi magadi. Wewe ndani kwa bwana. Anachotanga makamira sepa kama wenyewe. Na sekuru ni wasukuru. Sekuru pakitase. Andate ya mai. Andate ya? Ya mai. Mfama na toka mai kutase. Ido ama zaidi dilo. Abasukusomza msolo. Leo nukara uko uta. Nini? Nukara kumwenezi. Oh, you both. Goromons. Eh? Goromons. Koi. Goromons wangu. Koi mka. Mwenezi. Koi kwetu kunogara. Kunogara baba na mai nini mzima yao. Ndopa ndaigara vakandidzinga saka ndakazoenda Goromons. Taurisai baba. Taurisai. Ndaigara kumba pamba pababa nekuti ndakangoberekwa ndiri ndega. Saka pavakandidzinga pamba ndakabva ndaenda kuGoromonzi ndichitsvaga pekuchengeta. Saka ndakabva ndangogarawo ikoko. Sevanhu kuti pana ndikasvika pamba pachona amai vacho avanga vasi havandifarire. Mama warukoni. Amai yako nyakubereka Wakashaika. Matana vazokwatira mwana mukazi. Baba wangu vazorora mukazi. Hongu. Saka wewe ukara kwa wewe na mama wako. Bado mkutomoza. Anzi kunyumba kugara wenyu na maini na mama msikagara zvakanaka pamwe usikagara pabhuri muchete ndizvo. Hongu ichokwadi. Apa udamba kusahau pesa wana magore kamasi matatu. Anzi wani wakore anosvika 3 years usachaona ndizvo. Ichokwadi sekuru. Kana iwo baba vangu nyakubereka pandakasvipirwa kumaziso kana kundifonera kana kundifambira havana kana nanhasi. Anzi chii chakaita kuti iwe utadze kuona? Chakaitika kuti nditadze kuona ndechekuti baba munini muimba yababa vangu vana vamwe vamai. Saka baba naamai ava mhenu zvangu vavhiringana mumba. Ndobva wanditi baba vako sinzi vasipo hembe dzavo dzakabviswa mumba dzigara panze dzikunaiwa. Saka ndakaenda pamba ndichida kuti ndibvunzise kuti naye amai muri vanhu vakuru kosei mimi munotora hembe dzababa vachishandira kunze muisa panze dzichinaiwa. Ndopandakanzi iwewe hapana chaunoita muupenyu hwako, baba vasi baba vako murume ndewangu. Ndopandakapfirwa kumeso kashanu. Ndapedza kupfirwa kumeso pakashanu ipapo ndopandakabva ndatanga kuona rima kusvika pari nhasi. Wewe waimira kusvika maso wamoti taive takagara mumba tichikurukura. Ndaenda kuti ndibvunzewo kuti ko muri vanhu vakuru hazvibuditse chimiro kune vagarisani vachiona. Iye akasvika kutanga pfu wakagara chete pfu. Anzi akasvikira kutanga kechi3 kechi4 kusvika 5 akagara chete. Kakasvika sekuru nekuti pavakatanga kundisvipira pandakasumuka vakaramba vachingondisvipira kusvika kakakwana kashanu. Uchiverenga Hongu sekuru. nyaya yako izhinji mukuverenga tingataura zvese asi unoda uye namanini wakaona mvua. Anzi tikagona kutaura zvakawanda edu asi nhasi togumira panapa. Chandikuda da kuti toamwaenda tora menini wako achiwauye pano. Ndinotenda sekuru kana mandituma kuti ndinovatora nekuti kubva ipapo kana inini pamba pavo panotondityisa kutsika sevanhu vasingandifambirewo. Asi kana mandituma ini ndiri kutambudzika ndinotosvika sekundituma pamandiita sekuru. Imi vamwe pane chekutaura? Imi vamwe wacho pane chekuda kutsinhira here kana kuda kutaura kana Ndandine chekubvunza sekuru. Pakuona pandakaita pagirasi ndakaona micheka yemashava ndingazi kuti zvinongava zvichireva chii. apa zvichienderana nenhau iyoyo kuremara kwauye kana Zvasekuru hatisina kuziva. Nakubvunzwa mune chekutaura here panhau iyi? Tine chekutaura chekuti mbuya vanofanirwa kuti vanhingire vauye nekuti sekuru vari kutambudzika zvekuti vari kufamba vachitsika mvura pamwe pacho vari kupota vachitosekwa nevanhu vachiti ko munhu akasvika namaziso aya sei asiri kuona nzira. Kana pfuma chaiye handikwanisi kuona kuti imari kana uchimbuzi ndotoita kuperekedzwa nemwana. Uyezve ivava vazukuru vangu ivavava pamba pasekuru vaiuya asi zvavakaitwa zvachona havachatsikike
kana ukawafonera unototaura kuti hapana kana hama inotsika pamba ipapo. Baba vachona zvakanzi zvandoda kuti vaite ndozvandinotoita, ndebaba vacho ndozvakutoita. Kana tinogona kutaurirana kuronga chinhu tikasangana, asi baba kana tataurirana hapana chavanoita. Ndiyo mukadzi yavo, ndiwo mhuri yavo. Mukadzi wavo iye vana vaakazvara vahana mbobvira vaita naye mwana naye, asi vanenge vakutosvika makore anogona kuita 30. Pamba ipapo panochengetwa vana vehanzvadzi yemukadzi wavo nevana vakazvarwa nevana ivavo ndivanochengetwa. Ini vangu vana hapana kana chandinombobatsirwa nacho. Ndakambonzi mumwe musi uya ndimbokupa mari yechikoro, ndobva ndabva kugoromonzi, ndobva ndaenda kwababa kuye. Ndasvika kwababa kuye vakabva vanditi takatotenga mudziyo muhombe tarisaona, saka mari hapachisina. Kuti baba unaenda bva kugoromonzi kurefu, kuchindipeiwo mari yebhazi yekudzoresa chaiyo. Zvikanzi handina, havana kana chavanondibatsira nacho kana kundisumudza musoro, asi tichitaura tinochinzwanana. Hapana kana chavanokwanisa. Vanenge vachingoti varamba amai vako, varamba amai vako. Ukuona Robert kuti munhu akasvipirwa masoko tapofu. Ndikuzviona Sekuru. Noitwa kuti ndanzwa muchiti amai vacho vanogona kuuya. ndo tingataura navo zvakawanda. Ndinototenda Sekuru nekuti mandituma, nekuti hapana handisenda kubva wandidara handitsikepo. Enda panze apo wosvika pane vanopa mushonga apo woti nasekuru ndoda mushonga kuti ndinotora amai vangu nababa vangu. Mushonga watanga wagiresa umwatoenda nauri pasikeri nemariri. Handina kunzwa Sekuru. Enda panze pamushonga apo wasvika kuti nda mushonga unotora varoi vangu. Umwe wacho unogiresa, umwe wacho unoenda pasikeri uchitava nawo mushonga uri pasikeri nemandiri. Ndinotenda Sekuru. Tendena baba. Tenda Sekuru. Thank you.